Hamaiwe, chandinofira unodoedzawo kuti regai ndimirire munhu, asi unonyatsoona kuti apa ndiri kushandiswa. Mwana uyu ndakamumeseja kare ndakati wakadii, ambva andiignore. Nhasi ndokwakuzondimeseja chabvira kwamaititi ndaundurwa uko chino. Eya, ndakati aiwa regai ndimirire chi mwana wangu. Ndamudhifenda, ndamushirida kwamaititi ikokwe. Ndabvunzapo ndakati kuti chari sei blue tick, kana kupindura, kana kutenda kuti mama maita basa mandishirida. Ndinenge ndiri kushandiswa so, kana kuti ari kuzoona unge handisi kuziva so sikana ndataiwa kundofirei chandinofira pamutorwa. Imi chire umwe wacho spiritual parent. Chikero chemweya ndichingorwira munhu hondo asiri very appreciative. Uyo ndamumeseja ndikati vanhu vakuona kuti uri kunyepa kuma wireless kwauri kuenda. Munhu aposta akati kwini mwana wenyu ari kuchinja kwake, ndakati kwaola akati, ndakati be careful imi. Aiwa uyu ndakumbogeza Maoko, ndogumirawo pano wedwe manduwe ndaneta ini. Atende mwana iwa munoona uyu, kana kuti ndokunumburiswa kechitu here, kuti kana wane mumba muzere mabhoni brain hadzicha function, kungotendawo kuti wedwe mukuita basa mukuti mirira. Iwe Ndageza Maoko chiitaimeka no